Levels production. Uyu munhu ngaatonyero. Afana kubudisa huru. Ngaatonyero. Inontaura naye. Chikomana. Uri kuofisa? Zviri sese? Hapana. Aiwa, atanzwa nekutsvaniswa. Zara chero kupisa. Kupisa. Ko diskire mchero riri kupi? Aya ka expire ka. Ungoofisa. Riri kupi? Ndina. Ko license racho riri kupi? License yasara patini. Asiyo mfane. Ko vhimira reuku riri kupi? Ndinoenda ndaunogadzirisa office. Ritoripo. Sautora unacho Ko indicator haishande ka. Ma indicator haashande kampani. Haishande. Saka mfana udo uedza kuti asei kana uifamba nemota, alright mota yacho. Mfana ndakakutarisa ndo watsitsi ungunzwa. Paroad apa fambu kuna zvezvo. Uite usinge wakangwarira wakachangamukira apa patorina zvako. Ko bhero akomana. Ita sei naye munhu. Iwewe tsaga iwe ndau. Because ndikada kukunyorera bill racho haiwa ungamborikwaniza. Mota isora kana kutonyera kwacho utonyera chi. Iwe ndau. Uzvizwa here. Isa mota yako uroye pasi. Ndine chikumbiro. Chikumbiro che? Ndipushewo kuofisa. Iyo mfane.